Timoni manongwe, manja sadaka mukowe. Hapa ni chaso fura wa 35, hapa ni chingo. Makandona kupi, ngashiva wanosangana nawo ndivava. Vana vakavanobva kwakasiyana siyana vamwe kumutoko kugokwe kupi. Tinoedza kuti tibatsire vana vanobva kumareserve vakasingagonewo kuwana yatinoti therapy yekuitwa maexercise. Vamwe vacho vazhinji vangava vachingorara chete. Asi kuburikidza nekuitwa matherapy anoitwa, vamwe vagona kufamba, vamwe vagona kutotaura. Shuwa. Timbombera zvataigirwa izvi. Mashukuru zaidi zvaiva kwanza.
ndiripa chipuka changu ndamuwedzera maziva panyika pano ishekini ndiri nherera ugogo ndakakura vachingondichengeta ndiwo mai nababa vangu saka musanditorera ndivo zvese zvangu Takarewa nevanhu vakatosiyana Iwe na gogo, ini na mama Kasikara uchitenda samwari tatama Kotino kwa kwa siyana siyana Takarewa nevanhu vakatosiyana Iwe na gogo, ini na mama Kasikara uchitenda samwari tatama Chakarewa nevanhu vakatosiyana iwe na gogo